watagwan zviri sei zita rangu ndonzi SGP kana kuti sekuru good or picture. Yes, we are here right now at SGP studios in Sivaresekwa extension. Yes, today in the building Tinechi Baba. Yes, one of the fastest rising, if not established already, as a dance artist. This is what mukuru wangu boy. Boje kuti. Aiwa laga sema weeks. Weeks boy. Indo wangu kuti kana ndatsikwa sono kuti nimbororo kana chi freestyle. Ndara moti pane zvamungati poeri. Kana chi freestyle or something. Aiwa tingochitazi ngokuti ndichana mai. Mama ndichana. Muri kuona ma relationships akangofanana ne sponsorship. Ukangotadza kuvimbika chete iwe unonyura kuita unge ship. Wangu isusu takarambana asi hapana patingatadze kukwazisana. Moyo wangu unobaikana hana yangu inorova missing again. Wakambozviitawo here zvekuti pei wako kati andichakuda potineniwo womtuka zvinorwadza woti ndine vakawanda kudarika iwewe. Mabhea acho anozonokupa kama red card wadzokera kugate. But anyway, it is all good. So Didzaman zvakamira sei? Zvakarema but afunga umboditsikawo ku SGP. Anditika. Otherwise chiridhi machinzwa sei? Anditika. So it is first time at Didzaman to be on SGP. So I want you to know a little bit more about Didzaman. Didzaman ndiani uye akambotanga rini zvemangoma. Saka ndiani anonzi Didzaman? Didzaman VAKURUVEDARE. Okay. Yeah, takatanga kudhara mna. Okay. I think vazhinji vanotizira asi ni wangu mutambo. Iwo mutambo. Takatanga kudhara zvakatangira kumbari. Ndo zvakatangira. Okay. Nyangwe komadza ndachitopusha tiri vamwe vamageto itsi akatoipa pazvinhu. Zvamai manje. Kuma-cup clash kuma amuchatenda here? Ma-cup clash aya like hatisi kuatenda zvedu because you know zim dance industry yakaafectwa nezvakawanda. You know, a lot of issues happening in our industries. Zvekuti vafana vazhinji they cannot say it. But saka are you trying to say kuti ma-cup clash ane ma-disadvantage? Yeah, ane ma-disadvantages because it's a long story mdana. My dear, because tofana unge chinzi talent search. Okay. Okay. And to groom ma-artists. young artists. Because ndo panobva ma-stars papa. I think that topic is a full topic inotoda its own day. But anyway, let's move on fast. Kuti saka makaatanga kudhara kurwa mangoma. Are you trying to say kuti even ana Sauro vasati vafa mamatokwera? Ndakatoimba na Sauro. Makareda collab? Ndakatombofamba na Sauro. Okay. Ndakatomboshanda na Toki Vibes. Okay. I was signed in say Yellow Nation for 5 years. Kwa bosi yala kwa Sekalas? Yeah, man. But there's another choga or after choga and stuff. Okay. But since ndataura kuti industry industry iri kuwe sure sometimes inombokurova kana maboots. Exactly. But anyway, let's move on. Saka unoita musambo upi kana genre ipi? Inini I'm a versatile artist. I'm a songwriter by profession. Okay. Nyora mangoma kuti zvekutamba mdaka. Do you mean kuti even unototengesa angu masongs or what? Ndisati ndasvika hangu to stage kutengesa but ndinonyorera vapana. Okay. Like I've done collaboration nevapana tongoti vanosvika nearly to 50. Saka pana vamwe vana mazita atinotiziyewo. Usually so far ndikushanda nevasinganyatsozikana for scratch. Urikutoguruma like. Ndinodzidzisa kuti anomufana masongs anoda ita so. Though inini wacho handisati ndasimba zvangu zvokuti ndokwanisa kubereka vamwe vafana but with what I can ndine vafana wandikubatsira ndine ma-projects. Okay, saka zvamai manje mukuchikora kupi? Ndiri kumbari. Mbaile kumbilesi? Yeah, man. Okay. But sema-ghetto defender tichifamba mageto each and every ghetto tikaenda kuTZ kumba futi because we don't have hatina ma-boundaries. That is good. Kumba kuEpworth kumba kuFio kumba every ghetto tinomira mageto itsema. Okay, saka zvinhu zvakafanana nemashows mukumborovera.
mashows ari pasi mura sizvona mutaura chizvo isusu tavanhu kuti takambo kana kuno vanhu vanonyatso followa music yedu takamborira takaita kunge takuda kurira zvinhu bva zvanomira maizi why because we don't have promoters hatina mapromoters zvedu tikuita tega maizi so ukaita zvinhu wega sometimes zvinopedzisira zvakuti wangu kuita mafanisi I get it. But you need a hand. That's why we see kuti tinavafana mwaka vanondorwa mangoma ana chipoko chasauro vaya they're well talented but anonongopinda ngapinda ado kupinda paspotlight but haana kwaanokuzoenda wozvikushayiwa hand. I see. So are you telling me kuti right now hauna manager? Do you have a manager by the way? I don't have a manager for now. Okay. I don't have. You are working on it. Okay. So tikakwanisa kuwana vanhu vanogona kudiscover talent. Can you discover the real talent? Yeah. Uyu munhu ane chipo chake. Ane chipo chake. Kana ari kudzidziswa how to handle mafambiro nzira dzinoda kufamba kwazvinoda kuitwa but he's the real talent. I think ipapa pari kuleka and I think I've been trying even to dance muona mudari pane time yakapushwa vanhu vakaita kunge ana vanchoga culture love inoonekwa vanhu vava vanopushwa zvekupa spotlight maizvi zvekudaro it was good yes but same time kuti zvauraya vanoimba vaya to extend kuti vamwe vanhu vakatorama simdanzo kati kunoitwa zvinhu ndezvefanira kuita zvinhu zvemari. Saka are you saying kuti vanhu vapana ana culture love havaimbe? What are you saying? Vanoimba they are good. Kuimba here kwekwe vanoitawo zvavanoita vaimbe but vanoitawo zvavanoita it's entertain vanoentertain waizi but tikatungamidza munhu akadaro like macomedians ekumusic nezvemacomedians vakutoimba vazhinji vacho waiziva because of why paspotlight waiziva hapasi kuiswa vanhu vanogona kuimba waiziva tikaisa show isusu toisa kana mumwe munhu anenge ningi ari main actor show iyoyo inogona kuflopa show iyo yaflopa vanhu vanongoti simdanso haina didi but kumashure pairira chaizvo that's ndogara ndiudza vanhu simdanso yekumashure nezimdanso yezvinezvi zvosiyana. Look at Chiu Master, it is superstar akatoipa zvekudaro zviti last year anga kanloka unomuisa Chiu Master anogona unomuisa mutop chii nditomuti is the best for young generation ndiye artist akapedzisira. Ko top 5 yako zvamai manje yemuzimu dance ndeipi? Alright, mina ndingopedza ndida kungokupa example ndataura nyaya yeChiu Master. Chiu Master akabreaka through asiri muzimu dance but munhu anotoimba ichokwadi chautaura kumashure aitomboimba dance andine collab naJalavu ndiyo kudkt kampani waiziva because vanhu vakawanda vakutiza kumangoma zvachiona nemamwe machi I think mangoma kwakawanda sabotage nechiziyano but maartist ari kubreaka through zvekutongoshingirira waiziva saka iwo hautopungwa kutizawo here kudhanza uchiendawo kuna misambo isina competition. Dance ndo music real music yakatambiwa muZimbabwe. Do you know here kuti iwo vanhu vanoimba hip hop mangoma evapanhu vave asvike kumamisha? The reason being kuhip hop ndeipi song yamborora kuti kunge song inenge yellow mwari vana hoyo kaiva vana holitema vaiti hoyo vanogumira masocial media vanogumira masocial media nemaptown nemunomo aizi haisi music yekuti alright hoye can you tell which gogas yakura kuti fila yemahoyo but then dance inodiwa nemajority uona wangu dance inodiwa nemajority. Saka what do you think should be done it's an industry kuti dance is spread more? It's the high time yekuti tichitanga kuona kuti industry iyo imbori industry here iyo ashamwana nakalaza vakatobva from vaigara from dust from zero to hero. Do you know tine vanhu reti maartist anotochengeta family zvichaitika here zvakaitika kuna Colors nana Kilati zvekuti vanhu vanotozobudawo nesomething ngatidzokei paya kuti zviitike. Who do you think ane duty rekuita zvinhu izvozvo? Ane duty rekuita zvinhu izvozvo zvemapromoters
waiziya ma-promoters and also isusu ma-artist atu futi waiziya tine duty iro muri kuisawo here effort yaiswaona na Kilatina na Colors kana muri kungochemera zvinhu kuita effort waiziya few of them vari kuita effort iri kuiswa zvayo. Okay, ngatimbosiyei yakadaro. I think tichazonyatsoita another one yakati rebei. I wanted to ask you a question yekuti ndeipi top 5 yako zvamanje vari kuchimhanya muzimutanzo? Vafana kuchimhanya top 5 yangu ina nani? Ulengende is doing well. Unomisa vana mbani? Ari kurowa mvana kushanda waizvi. Yeah, it's one of the artists varifana kushanda. Okay, number 2 and he's taking Zimdanzo to another level. Number 2 andisana yaso ngatera zvangu vafana but so far nombopewa pamwatora ukaisa umwe number 2 yacho I don't know, but anyway ndichangotambira mashoko semataura but ari kurowa zvake pana. But kune mumwe anonzi Jnr Spragga unombotaura nezvake? Jnr Spragga manje ini ndiri VAKURUVEDARE ndakatanga. Kune rinonzi dare guru, dare rako ihombe kune na Jnr Spragga. Vafana vangu maiziya itoti ndakatotanga nezvekuti dare. Okay, so zvatombotaura zvezvo kuti ma-imitators but ndakazonzwawo Jnr Spragga kusvita dare what. At the same time he's from conquering family, so he's disorganized. Nozviti dare kuti zveka kune conquering saka takatongoona kuti itongori mentality yake yekuba yekungorowa mapatani. Yeah, nyaya Jnr Spragga iri controversial. I think I'm going to do imwe interview yandinonyatsobvunza zvinhu zvakakwana apa because that figure iyo is very very controversial. Mangoma kuna anakona ngale, kune vamwe vanonzi hanzi Flex H. What's your take on those guys? Anakona ngale nana vakasimuka kuma-cup clash. Uona cup clash vafana vasimuka ma-cup clash azhinji vacho. One, ma-strategized zvinhu zvinenge zviri staged. Okay, abata totoziva kuti hatichaimbisa ningi achawina ndini ningi achazoimba song yakadai. So saka chinhu chekutora mari chekutora mari waizi. At the same time kuna vamwe vafana vanenge vachikwara futi padivi ngatimbosiyei because uchazoda ana tembo mani shamwari kumberi hanzi usatuke mvuu. But anyway, since that a short one, I think we have discussed enough. I just want to ask you baba kuti uri pa social media here uye ma platforms ako ndiripo ezvino ndato active zvekudaro pa uchinzani Didzaman VAKURUVEDARE Didzaman VAKURUVEDARE TikTok, Facebook, YouTube, platforms esingiri Instagram, man X. Okay, man, that is nice. Anyway, chinhu chekupesira chandura ngoti ungotaurawo kumafans ako about future music yako. Ndinongotaurawo kumafans angu about future music yangu. Ndinongoti mafans angu whatever kuti mafans angu boys mani mafans they taste but ndinongoti ma ghetto youths musalose hope nesu. Muchiona sometimes tichibudisa zvinhu zvisina quality, tichinonoka kubudisa mangoma time yamune michase nongokumbira kuti tiite patience nesu tikugadzira mangoma akaipa ekukupai atinamboita give up tikungoramba tichipusha ndo zvinhu zvinenge zvakatotiomerawo maizii asi muri kuzamawo nepamunogona tsvaya nepatinogona ita our best because industry haisati yakutiunzira ndichiri papa I just want to quickly ask kuti like ukapanda kuYouTube une mavideos ere mamusic videos akamboita? Havantondiziva mda, havantondiziva vazhinji vanotondiziva nezvavo. Kuma albums? I haven't done an album yet. Ungobudisa masingles? But ndoimba mda. Aiwa, kana inchatozinda ndonondongorerawo kuti chii kuitika ndikatonzi toita sei avantoziva toita zvake ngamwe ndikatonzi cup clash chairu chairu even madc maiziya. I never been into clash because I know I'm very dangerous when it comes to DC. I think andichambokuinvita pana apa tomboona kuti
But anyway guys, that was Didzaman. Yeah, man. So I think Didzaman chazoyanzomuinvite onyatsouya tine time toyanzoita dzekupodcast rakareba timbonzwa kuti kumbare uku chii chiri kuitika, vanhu vari kuita sei nemangoma. Kumbare ndokwataiziva kuti ndokunobuda ndomusha wamangoma, but nawo zvamai manje zvinhu zviri pasi kune mastars akafanana naDidzaman nevamwe vakasiyana siyana, ende hatisi kuona progress yakanyatsa kuti iri kuitika. So I think we are going to do a long one tichidiscuss about that. Ndikuona kuti in the house tine mudhara watina, vanonzi mudhara ana? Yeah, mudhara chief. Mudhara chief. And former chief. Mwana wa mambo. Aiwa, shout out to chief. Aiwa, shout out to chief. But anyway, next time I think chief inchazombohada pano papodcast chimbovabvunza kuti muri kuzvifambisa sei, because ndimi ma-elders vemuchi vari muindustry, ndimuri kuona zvinhu zviri kufamba sei. But I think for today, aiwa, ndinofunga kuti togumira pano chionekana zvako aiwa, nokuti keep on supporting us maizi toramba chokangoma, musambo lose hope nesu. One day chinoita maizi. Aiwa, thank you so much. My name is SGP kana kuti Sekuru Gudo Picture. Check out my platforms Sekuru Gudo Picture across all platforms. TikTok kundiriko, Facebook ndiriko, then chitukaoni koko kuchidena nevanhu ku YouTube ndendiriko kuti nchitaiko kodeitaura chokwadi vanhu vachazohavazochifarira. Anyway, I just want to say big up to Ralph White, one of the elders wandino respect also outer Ambare Koko. I just wanted to say shout out to you. So anyway guys, until we meet in the next episode, I want to salute.